Constitution has been described as the single most comprehensive door to a governance system of inclusion, participation and empowerment. Hence, there is need to ensure that everybody participates in the devolution discourse. Speaking during a citizen duty bearer engagement meeting held by the Zimbabwe heads of Christian denominations under the title Strengthening the Role of the Church in Promoting Social Cohesion and Civic Participation Within Devolution Processes, Elvis Siziva, who was the facilitator for the meeting, explained the importance of devolution from a biblical standpoint. He started by explaining how devolution started. If they promote devolution in Zimbabwe, Africans were going to compete with them. So to reduce the competitiveness of the Africans, Vaka visa devolution, Vaka chisa centralized government, and centralization of government. They are not even, but never put devolution in my child. Who made up with what
kubatsira kuti ndeapi maissues ari kukuaffectai sevanhu vamwe vari mucommunity kureva kuti tiri kunzi tese we have to participate for decision making right vari kumalocal communities vari kurarama neurema madzimai mayuthi maministries yesakasiyana-siyana we have to participate kureva kuti panofanira kunge paine social cohesion patiri takadaro kuti tikwanise kupatisipeta pamwe chete tinofanira kunge tichiwirirana handizvo ofuti tinoti isusu kuwirirana manje kunopromotwa nemachurches social cohesion is promoted nemachurches the church is the light it is the salt saka nai salt inofanira kuti ipromote zvinhu zvakangodii zvakangonaka saka ndosaka nhasi tiri muno maelements ataratidzwa aya we continue to live with such elements mumasociety zedu cannot do away with such elements asi isusu tinofanira kufokasa pakuti chii chai chaicho environment chatinoda kuachira saka tiri kuti inini devolution ndiyo yatingati the basis for democracy the basis for unity the basis for good governance saka nhasi ndiri kufara kuti tine maministers akasiyana-siyana kureva kuti tine leadership yakawanda muno inofanira kudzidza kuti kana tichitungamirira vamwe tovapa sei chance yekuti vaparticipate mumaaffairs anova affect tinavo vana ministry wevhete from social development hembozijizhe social welfare yakazochinja muiko kutochinja kwairuda maybe kutozama kuamenda kuti zvinyanye kusuta to the devolution agenda because the devolution agenda is meant for development that is why vava kutaura zvichi development but tiri mukati mekuda kuita development hapashaiko maelements anenge achida kujopadzisa that development saka isusu nhasi we are here to discuss that in a devolution kubva mubhaibheri ndichakumbira mukoma sano vandiri verengero Genesis 1 verse 26 muwe zvainotaura Genesis 1:26 kuti Mwari akaita ngati ngatiite munhu nomufananidzo wedu akafanana nesu ngave nesimba pamusoro pehove dzegungwa nepamusoro peshiri dzedenga nepamusoro pezvipfuwo nepamusoro penyika yose nepamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika Mwari akasika munhu nomufananidzo wake akamusika nomufananidzo wamwari akavasika murume nomukadzi Right. Muri kunzwa chairapa Mwari akapa simba kumunhu handiti asi sekuziva kuti kwatinoita Mwari tiita angakonawo kuita rei kana aida kuti azvitongere mhuka dzake azvitongere nesu vanhu vacho pasina kuti pasimba takangofananawo neshuro nekiti dzataurwa nemadhongi tichingova ikwao aingotitonga takadaro handizvi but akarealiza kuti there is need to dissolve my power upon the man. And it, the vital size of it. Then it's so smart as a man. Just to know what's up, you will have the name, and I was a rat out of the name. Yes. It was a rat out of the name. Can I come to another name? It's not the name of HIV and AIDS. And it, no, this is what we put on a Chinese. But how many nurses and doctors are coming to another? Kuzva vakatopedza kuti dzidzisa zvakwanisa kuti tisaita zvakamhanya kudi zvinoita izvozvo saka munhu agara akaneshi ane nharo but otherwise example yegovernance takaipiwa tikanzi isusu we have to devolve mapowers kune vamwe se akadevolva mapowers kumunhu kuti atonge mhuka akaona kuti munhu ndiari closer kumhuka idzodzo handiti ndiye achaona kuti mhuka dziri kudai izvozvo ndiye achaziva kuti ndoita sei nemhuka idzii asi still achiziva kuti kuna Mwari akandipa kuti mhuka idzodzo so what are we saying we are not saying that the devolution isusu malocal authorities tichinei national government we are still answerable to the national government asi tiri kubataurawo maaffairs anotibata isu sevanhu weta take into consideration maviews ani asi hazvirevi kuti every view yataita
kana munhu anga ari pamwe ndiminista kana kuti ndiani anofanira kungo accepta. Chinofanira kuitwa kuricha consensus, handizvo? Tichionesana naye, tichimuonesa zvepaground, iye achitionesawo malogistical zvinoafecta aedent government, handizvo? Kuti government yezvomazvosaka dai. Saka zvatingakwanisa kuitira ipe kutanga izvi. We have to tolerate each other's views. Kuti aiwa ipapo ndopama kutidyira mari, vapo kona kutiitira zvatinoda sei. Aiwa tasinotiita. We tofana pano kana kunge paine social cohesion. Tichiwirira local government yacho, provincial government, ne national government. Zvofana kuti zvibatane. Ndichakumbira zvakare kuti vandiverengerewo. Zvino Jehovha akati kuna Mozisi, unganidza kwandiri varume nevana makumi manomwe nevakuru vevaisraeri vaunoziva kuti vakuru vavanhu nevatariri vavo uye navo vatende kusangana kuti vamirepo newe. Ipapo ndichaburuka ndichataura newe. Ipapo zvino ndichatora ndichatora pamweya uri pamusoro pako ndikauyisa pamusoro pavo, ivo vachatakura mutoro wavanhu pamwe chete newe. Kuti urege kuutakura iwe woga, zvino iwe uti kuvanhu, zvinatsirei mangwana nokuti muchadya nyama nokuti makachena makachema munzeve dzaJehovha muchiti ndianiko uchati senyama chizve nokuti takanga tichifira yedu muri muIjipita. Naizvozvo Jehovha uchakupai nyama murye. Hatongapaita panandi chinyatsoda handiti. Right, tiri kuona panapa Mozisi ari kukumbira kuti abetserwe, handizvo? Asi Mwari ari kudivhovha simba rake sei. Katimbotii waenda panofinwa gasi pa filling station kana kumetro pichi kuyako, kuona vanhu vakuti uyambofilirwa gasi rake, vakuti chihafurura naye gasi, zvechira kuti kusosi gasi rinenge rapera, handizvo? Ndizvo. Asi Mwari ari kuti ndichatora imwe spirit iri pauri Mozisi ndisa kuna umwe. Zvinoreva kuti source of spirit yaMwari yanga yapera. Yakaita iripo. Aida kuratidza Mozisi kuti aiwa, iwewe sheya mapowers nevamwe, sheya responsibility with others. Kozi Mwari afanira kungotora spirit yake oiisa upon the 70 elders. Kozi Mozisi ane mazizimbani ake. But Mwari akati aiwa, ina handikatambisi rimwe spirit rimwe simba. Ndotora kuti pana Mozisi osheya nevamwe so that when they work they are almost at par pakuita basa rake. Zvinobva zvatibatsira, handizvo? Ndoiye akatimbotaura yambotaura neyekudzirwa ni ndinozoka futi kuti handa ndiri ndidhe ini zvibozvisamakoparata ndiri echipar nevamwe vandotongoaatamadoo. So that I understand what they are saying. Kana ndikaramba ndii ndiri mukuru zvinotipa kuti kana yakataura ndotaiigara basa, handizvo? Asi kana ndikazviudza kuti pano pakokasi yatii tiri pamwe chete, ndichakwanisa kuteerera kumwe neuyo neuyo neuyo. Ende pakuteerera we get different views. Pane pamwe pokuti unotokanda debate vanhu vari mulocal community vagotanga kubudzana kuti aiwa haa tikadaro hamuiti hazviti, iwe akagara zvako hauna chavanyanya kuita. At the end of the day panobuda something chiri developmental zvinhu zvodi zvoizvozvoete. Devolution was adopted as a key component of the new constitution of Zimbabwe and is recognized as one of the founding values and principles to the constitution. Chapter 14 of the constitution provides for provincial and local governance. It has a preamble which states that, whereas it is desirable to ensure A. the preservation of national unity in Zimbabwe and the prevention of all forms of disunity, B. the democratic participation in government by all citizens and communities of Zimbabwe, and C. the equitable allocation of national resources and the participation of local communities in the determination of development priorities within their areas. There must be devolution of power and responsibilities to lower tiers of government in Zimbabwe.
Meanwhile, Siziba advised the local leaders in community to devolve powers in their lowest level, even at home. So that it's not a matter of to Suma Wala, no one is going to point the finger at her. It has had to mean the Matuanze. What do you mean? What do you mean the Matuanze? What do you mean the Matuanze? True, that broke at Taka Day Taka Day. Just it has said, what are they, Mama? We are Kuga, one of the as leaders, let us take heed to my views. Ivan Marie, Pastor Spain. It's was one of us. Let us give constructive views. This is our another general school. And I was a poor man in the bed. So I don't know the devolution process. So let us gather against that. Isu says that HOCD, that way the source of wisdom in terms of the devolution process is decentralization. Nobody tragedy? Yes. Devolution at our Nazi, that our it is constitutionally endorsed. And it's Zimum Constitution, that is most out of no. Can I go no matter Constitution? But chapter 14, section 264, no matter what the devolution. And it's Kureva Kuti, Inaya, Yatobe, the basis of government. Do you know the basis of governance? No framework, but whatever level or at whatever tier of government, those are people not to say to challenge it. Why is the look without the national government? It devolves my powers now. That it devolves my powers every walk to the lowest level. You can my powers should be devolved. Because charity begins at home. And that one is what goes on devolve my powers, let's say a province. In this one is what devolve my powers of Baba. So the Lord can understand and teach our Adamsana and our Baba. Here in the Kaba province, our leader, the son of the number one, the number one. Saka is also, if we guard against that, I think the devolution process is never a success. Devolution is a necessary vehicle for doing away with the over-centralized system of government, for deepening democracy, promoting locally driven development, improving delivery of public services, and promoting national integration and peace, while also recognizing diversity. As Siziba stated, there is need for local leaders to practice devolution from lower levels and expanding to provincial levels. I'm Perseverance Javangwe with the Community Voices Zimbabwe.